Ini ndinogara muJoburg. Ndiri murume ane 32 years. Ndakadanana nemukadzi muno muJoburg makare ane 30 years. Uye ane mwana wake 1. Ini handina mwana. Saka ini nemukadzi uyu takawirirana yedu. Tave kugarisana. Tatove ne 6 months tichigarisana. Takawirirana kuti ndiri kuenda kunorora kuZimbabwe muna March. Pandinenge ndatora leave kubasa. Mukadzi anga achishanda pane imwe restaurant. Manje haachashande hake izvezvi. Handina hangu problem nekushanda kwake. Ndinokwanisa hangu kuprovider zvese pamba, kusanganisira iye kupfeka musoro nzwara, even ma medical aid ndakatomuisa. Nyaya iripo ndeya maiguru, sisive mukadzi. Pa flat pandinogara it's a one bedroom flat. Yes, yakakura chaizvo, but nyaya yanetsa ndeye privacy and peace handisi sina. Kubvira kutanga kugara kwatakaita handisati ndamboitawo weekend ndine mumwe wangu pamba tiri 2. Ndinenge ndichida kumboswera pamba ndakarova hangu kashort ndisina kana t-shirt ndakazorora. Manje hazviite nekuti every weekend dzichingoti 9 AM intercom inenge yakutorira gulezi vari panze. Vanotozoenda Sunday havo kana vada atove manheru kuma 10 dzeusiku. And I have to take her home. We don't go out. Ndikada hangu kubuda kuti ndifurwe nemhepo. Mukadzi wangu anobva ati wave kuenda kuma girlfriends. I can't take her out. Ndakaregedza nekuti tikaenda kuspares. Inini ndinofarira hangu ma ribs and chips. Saka ndinofarira kuenda kuspares zvakanyanya. Tinospenda mari yakawanda nekuti gulezi vanotenga chikafu sechikafu. Gulezi vangu munhu anosevenza ane flat rake kwaanogara nevana vake vasikana 2. Saka every weekend kwangu kunenge kwakazara. Hakuzi kuti handifariri vanhu kana kuti hama dzemukadzi. Kwete. Mukadzi wangu ndinombuda asa ndikwanise kumuspoila pasina sisi vake mukati. Kuleza vana chavanotenga kana tikaenda out. Ivo vana vavo 2, wangu mukadzi neni 3-5 kuspaz, including drinks imari yakawanda inobuda. Kuleza vatenge kana drink, apa vanoda ma red wine zvimwe zvinhu zvinodhura. I don't mind chikafu angu but I just want time nemukadzi wangu tiri 2. Weekend ndinenge ndichida kumborara kusvikana 12 maskati but hazviite. Mumwe musi ndakatomboda kufurira madam kuti tiri kuenda somewhere zvikanzi tichasiya makeys pa security. Dzimwe nguva during the week ndinosvika kubva kubasa gulezi varipo kudhara nekuti vanopedza basa na 3 PM. Ini ndinoshaya kuti ndovaudza sei. Ndinotya kuti mukadzi wangu anozonditi handidi hama dzake. Koiko kuzosvika oronga ronga mumba. Munin'ina akaronga makauchis zvaanoda ivo vanosvika ochinja. Vanobva vati hazvisiriri izvo marongedzerwo azvo. TV kungoti iri pamadziro zvayo vangadai vakatochinja futi. Zvese vanoda kuita zvavanoda ivo. Pakandibhoha last week ndakanopedzisa mapots aya ari mufashion. Ecrusade ered aya. Mapoto ndakatanga kudhara ndisati ndave kugara nemunin'ina wavo. Musi wavasvika it was supposed to be a surprise. Ndakasvika kumba ndichingopinda zvikanzi hamugoni choice bamudiki. Kala yered haiite. Ndikati ndakatenga kudhara ini. Ndange ndisati ndapedza kubhadhara chete. Zvikanzi itai kuti vakuchinjirei because haana kana kutombonaka. Ndikati ndiyo kala yandaida iyoyo. Gulezi vangu vanoshora zvinobohwa kani. Kana kettle inoshoropodzwa ukaita kunge uchairasa. Right now handizive favorite color yemukadzi wangu. Munhu wandaiziva achida ma bright colors. But gulezi vangu vava kuinfluenza everything ende zvave kutondibhoha. Hamenowo vakambosangana nazvo kuti makazviita sei. Makapaitawo sei pakadai. Handisi kuda kunzi handifarire hama dzemukadzi kwete. Ndiri kudawo advice. Isingazovenganise ini nehama kana kuti ivo vanetsane pachavo. Maita basa guys.